is it's Genesis 4. My main emphasis right is just this 7. Ndakamboitwa zvakanaka nevhesi because Mwari vakanatsoratidza kuti havana kunge vakange vakaenda Cain nekuti achanzi. Because after apa chipiriso charama, Mwari vanozodzoka votaura kuti so mukaverenga pavhesi 7 yacho inoti, if thou doest well, shall thou not be accepted? So after Goma vapa chipiriso chavo nofunga according to his own standards, vacharamba Mwari havana kukulemba, vakadzoka kwaari vakati regai ndimubatsire, zvikati ko ukaita zvakanaka haungafani. So he then gives him a prescription yekutoti chakanaka chinoita kuti woutese. So kana uchida kuti inini ndigone kukuitira chaunoda, famsi zvaitwa naAbram, ita chinhu chakanaka. And then and if thou doest not well, sin lieth at the door, and unto thee shall be his desire, and thou shalt rule over him. Ava anobvaudzwa kuti kana panopiwa ava haisisirwe nyaya yake yange yatonyaya yemunhukisa, because anoudzwa kunzi kana ukaita chakanaka, this is the result. And obva audzwa kunzi ukaita chakaipa, this is what the result. The result yanzi chitadzo chiri padho chinenge imbwa. Maybe if I can give that illustration, chinenge imbwa yakamirira padho, but iwo une simba rikuchinga subdue, uchiteka control of it. Ukada pane vane inonzi NLT version or any other version, kundiro muverengero that is inoita highlight kuti tinzwisise kuti pane an option that you have. Yes. NLT. Yes. You will be accepted if you respond in the right way. But if you refuse to respond correctly, then watch out. Sin is waiting to attack and destroy you, and you must subdue it. So, you might usually a commandment. Because why people talk about a warning and they talk about directive. Because it has a cat. Because ukasaita zakati chitadzo chiri pato, ende zvachiri kuda hanzi chine desire. It then reminds me nenyaya yakaitwa kuna Peter kuna Simon, hanzi Satani asarudza kukuita sekukupepeta, asi ndakuita sekunamatirwa kuti uite sekusimbiswa, kuti uko ukazotarisa pamberi pacho simbisawo vamwe. So mukatarisa ava patori nedhoo rakatokiriyetwa rekuti ubude. Dhoo iroro ritori maresults aro kusekwa, because kana wasifwa, kana waitwa zvawaitwa naSatani ukakunda, unenge wane chimwe chimiro. So chimiro ichochocho ndo chichazoita kuti uzokwanisa kubatsira the next brethren. So it then brings me to situations of moving.
tinosangana nezvakawanda endi kazhinji kacho unenge uchiti maybe ndingachauya achitibatsira but munhu yehauye not kuti nekuti situation yako iyo haina kuoma but it is designated for you for that season to seek him and not the brethren. Brethren achatozouya futi achibenefita nyange asina kuuya because iwo unenge wane chimiro chawanacho zvokuti ukachimira pane vamwe uchitaura kuti ngatidaiso unoona vanhu vanokuteerera because vanonyatsonzwa mauri kuti mune zvaakaexperiensa munhu. This is experience talking. Mukaenda kuna Samuel kunotaurwa nezvemukadzi anonzi Amnon. Anoti anzwa kuti murume wake Nabal akuda kuuya kuzoraiwa naDhavhidhi. Anoti ndingaindimhanya. Anomhanya, anonzi Bible rinoti she was a woman of understanding. So akanoudza David kuti ndinozviziva murume wangu mwana wababa zita rake rinototaura zvaari because if you look at the name Nabal it says fool. So zvaari ndo zvaanotoita saka nomuregererei not for his benefit but for your benefit. David akabva pengenuka akati right ndometibatsira mwari wangu mwari weIsrael akuitirei zvakanaka. Why? Because understanding yemaina Abigail made her realize kuti Nabal akutodereta kareta yake but David akaita play into those hands akuita out of character. Muri mambo mudai advice inohwadza osaka chibaba osaka Cain akati achiudzwa apedza kuudzwa akanoita contrary to what he was told. Anongodzi maybe akuzwe auya akakudza kuti musadaiso unambiki but mauri itoregister kuti zvandaudzwa izvo haasiri yemunhu inotaura because Mwari anoshandisa vanhu ende haashandisi vatinofunga haashandise the standards dzetinofunga. So ukaita zvakanaka ukaita zvakaipa zvese zvine maconsequences zvese zvine maresults. So it's up to you now to choose kuti urude because ambate kuti aiwasanomuuraya akatobva amusiya and then he weighed my decisions ake kuti you know what, that is better, let me do this mapedza nayo. Tendera Mwari akudzidzisa hanzi kurohwa kunorwadza asi maresults ekurohwa akanaka because kurohwa zvekukugaida in a direction that is not contrary to where he's taking, because paari kukuendesa hanzi I do not have evil plans, I have a plan for the future for you. So that means kuti iwewe wakufunga kuti nekurohwa kuti ndirwadziswe kuti because there are situations in which you notice who were doing lesser than you before you came to God. Vakutoita kuti vatoo kumberi kwako, in fact vatoo kumberi kwako in terms of world standards. But zvinoitwa zvakanaka naAbhurahama akabuda asingaziva kuti ingaiti mamwe nekuti anzi naMwari buda
asangane nefamily. Ndaiti pamwe kaachabuda haanganetsane nandoti. But God allows those things to shape and direct every path that you walk in. Whatever you are going through, it is not unique to you, because Satan knows another will out of food. But I have no choice. I have to kill him. It sounds sweet. Even those who compare themselves to themselves are not wise. Life is hard, and we take joy in long suffering. But the good part is long suffering is dictated by the Creator, whom you have believed in. Sakano, obvious, in Mamkumai. Whether today, whether tomorrow, whether next year, whether 5 years from now, you want to be able to come and glorify His name. Because as you know, when you touch our kids at this in the marriage time, that forfeits the reason why you came. Because marathon, this sprint you are talking about that. You can open it as a marathon. Which is your 10 rounds that look very good. And the energy and the never know she got a money, she might have money sprint. Let those who sprint. You run yours. We are individuals. Why? Because my fingerprints say so. The more that pains you is not the more that pains you. Your eyes are not the same as my eyes. But what brings us together is understanding Yan Christ. Dear Open, what that's why we go to Him daily. Daily. Because you can forfeit. No, side, no one. That's when Israel do you know what the distance Yamakaita is longer than the route you have been in the Philistines? But God knew what the Galacia. I don't know what so it's in the world of this from material, I was good to order. As you are good to order. But you will know what cross again, you know, the sheep of cross and this. Patanura, Canabas, Sanganese, and Sanganas, as Nabas, Shipiki, but Wakam Murara inside. Maria Kufara National Chapel. Because every day you have to be accountable. Because I can say that we are nice. She never shall be say. You know, when I but he will. Those actually which are Hallelujah.